azvitakanapombera mushe mueducation sector nokuda kwokuti ed Mnangagwa oacuziwa kunzi aiwa mashoko anotaura nezviri paground aiwa zvakasiyana sanapinda mashoko abuda sonyuka kwaitiwa muzaura nhasi mozviziva kuti aiwa last week ed Mnangagwa aiwa anokomishina 17 manew schools asi pane mashoko anozotagwa thereafter sanapinda mashoko ataura noti bosubscribe like wotina on the bell icon nonemanzvigwa muchinzi despite President Emerson Mnangagwa's recent claims of progress in the Zimbabwe's educational sector, critics argue that his statements are nothing more than grandstanding. On Friday, Mnangagwa boasted up about commissioning 17 new schools. However, observers are skeptical of Mnangagwa's claims. Critics argue that these pronouncements are a reflection of sheer grandstanding, pointing out dissonance between President's statements and the actual state of the education sector. Educational analysts have noted persistent issues such as inadequate infrastructure, lack of learning materials, and unfulfilled promises in previous years. While the President's words are encouraging, the reality on the ground tells a different story, said one analyst. Many schools in rural areas still lack basic amenities such as electricity, running water, and proper sanitation facilities. The gap between promises and delivery remains wide. Ndomashoko ari kuda panapa zvinzi aiwa zvinhu zviri kutaurwa naed Mnangagwa pamashoko anotaura nezviri paground murural areas aiwa zvakanyatsotosiyana negepu risingatomboiti. Noda kuti murural areas vanhu havana mabasic amenities, havana magetsi, havana zvekushandisa zvikwanisiro. Muri Zimbabwe chipotudzei mafungiro enyu noti kuti pamusoro pemashoko aya pinai comment section medu mudze mafungiro enyu, musana kusubscribe, kulike, chinotina on the bell icon.